Atauraireni timu yangu. Ndo ngoma zatakarwa hapa Clash, ndo marovera atakaita Clash yedu. Iwewe chimbotaura neni. Kana ongori we Fantan kana Levels waipa budere. Andionese wangu yapa Facebook page lakanzi Star FM kana lakanzi Godfather Templeman Zimo kana Selector Tanamana chimbo yonduzo kana wanga uriwe waipa budere hapa kana ongoriwe waipa budere wangu. Ndione so waipa budere wangu. Kana wangori wangu apiwa basa wanze ndo mirira True Sport family. Apa kaya kuti gunman wangu na namsia areas. Atana manu wangu ari ku Zimbabwe. Anakazongoshko traga Sub-Zero ikoko nakatai wangatibate basa. All you just need is to freeze the people. Wanu waka freeze kwa. Hailezo ndo dabara soro Sub-Zero achi freeze wanu baba. Saka noma famila kata ngoma. Shanzi na Be Bright hainda itata rika seburume batangari mawani. Shakanzi na Temani paisa budika. Angatore masanga paisa budika. Shanzi na Ronald Muchano andukudawo madaplets ayo. Ayo don't worry. Tichameka short one chakuisira mixtape. Two chazo kubudisira madaplets motandara zvenyu muri badhena. Abade mubvunzo. Dai wangorongo kamirira True Sport waipa budere. Lanzi na Nyasha Chemere, that was legendary makabata basa. Right, timu yangu mubvunzo muhombe watana ondwe kuti isusu tirima 2025 cup holders. Abade pa mutemo kunge bora paipai. Atinofana kuno defender title yedu. Isu tikatai waka kudefenda ka ndo zvatakamirira. Tikano defender vanhu vakabudawo hapana chakaipera vanenge vawinawo. Asi vanofana kungokwinya chete. Anekuti isu hatisi kuramba kudefenda. Asi tikuda munhu chaiye wekudefenda naye. Saka timu yangu chimboti sarudzirai. Chimboudzai King Alfred kuti munhu ari kufana kuti challenger. Oro wamuri kuda kuona tichipinda naye. Apa Clash for 2026 tichidefenda ndiani. Kana kuti sound ripi. Atega munhu wacho. Achibva mangotega King Alfred mama mangotega sound ramuri kuda kana DJ wamuri kuda. Vamuri kuda kuti tisangane navo 20. Apa vangotanga kubuda pakanzi Etherton Bini. Baba. Mustafa Sadiq wabvati Etherton Bini. Papa Pans Etherton Bini alongside Gary B, the Mike Makisha. Obedience Jaden Jansi Etherton Bini alongside Gary B. Jansi son boy Charlie is either you defend against our King Alfred or Etherton Bini. Brian Gwawawa Jansi Etherton Bini. Avano kupedza Godfather. Takutwa nyama ainotaura zvese kaine kondiri ghetto president. Hanzi Etherton Bini makwikwi baba. Alongside Gary B. Ini nongoenda na gunman wangu Tanamana. Murikuona chii timu yangu hapana kana umwe munhu atanyorwa pari kunyorwa Etherton Bini na Gary B. Ndo vanhu vari kunyorwa tega Etherton na Gary. Motega King Alfred. Apa idzi ishamwari dzangu muroza dzepedyo 14 years ndichirova mangoma na Gary B. Munozerezi baba. Ndakarova 14 years ndichirova mangoma back to back na Gary. Until today ndo hai best friend yangu. Ndo anoziva masecret yangu ese. Ndo vanoziva twese twandinoita Gary B. Etherton umwe wangu wemakore. Umwe wangu wemakore. Nangu ari kujudgment yard, ari kustereo 1 before judgment. Anga murazoti Etherton before MC angari selector ka. Vanga vari bhururu rangu zvototi kana ndine dambudziko ndinoenda kuna Etherton ndinoenda kunani? Kuna Fantan. Fantan aiwa. Babhaizika.
ndaenda kuna Gary B. Ataura ineni boys zangu. Yanzi Etherton Bini. Yanzi King Alfred kana Etherton Bini. Alexander yanzi Skywalker iwe. Ndakapedza na Skywalker iwe. Yanzi Etherton Bini na Gary B. Atega Etherton Bini na Gary motega King Alfred. Just Papa is a Godfather. Abisha Palma is watching. Abisha Nyauru is Wagai. Takamira Challenger with 2026. Go Cup Clasher. Tukuna defender. Tata no the Challenger Diani. And I want to watch about Iowa. Zanzina boss Bobo. King Alfred Ngavawe wa defender. Saka timu yangu zvirikuda kuti pane Marshall Marufa vati Mad Minox, Brian Matthews and King Alfred or Etherton Bini. Abisha vango seka zvake vakanda mota Abisha. Waweza moto vaseka zvako sadaro. Taura Abisha kuti ukuda kuti papinda napo. So far maonera ndaita ama message mazhinji apinda kati Etherton Bini na Gary B kana kuti King Alfred Wayne naona ati Merciless Zimbabwe and Wayne uyo ati ngapapinde Merciless Zimbabwe aisusu Zimbabwe nyaya setu kuisiya maoko menyuka. Remember kuti chinhu ichi ndimakatipa plus isu tenda unodefenda team yedu tikarohwa tarohwa kwaigame haisi danger iyi. Tinongoya tomirawo palist remachallenge kana tabvumidzwa rematch toenda kurematch. Anyasha takura zvanzi Etherton alongside Gary B nditatenda rusika uyo. Saka turikuona kuti mazita 2 abuda kumsoro pabuda team ye best of both worlds. Gary B alongside Etherton. Pakapapanzikana kuti King Alfred Mickey Mapatas what Iowa called Don Family ngaipinde. Kanzi na Neville Mutekari ko Godfather inga choose poteda kudzoka. Aiwa takati rematch yavo tinoida. Abali tinongoda vambouraya 1 or 2 masound. Kuti isanete togona ngwapa Mighty Ducks kana DJ Fidel. Vangouraya 2 masound yavo toona kuti we consider the rematch. Saka timu yangu zvanhasi ndomirira panapa panyaya yechi ye-Cup Clash. But ndakuda kuti ndichivhura microphone yangu ndobva ndambotaura naSimplex producer vedu vaiproducer madhabho tombotaura navo tobva tapinda muridhimu ravo ravabika nyuwani ndo riri kurira iri. Saka timu rambai muchinitaurira kuti wamuri kuda ndiani. Isusu timu yangu regai tigare tabva tangopedza kusite kwedu. Zvanzi Godfather mazita 2 ari pamusoro sofa. Pana King Alfred, a new generation sound. Peter best of both worlds, Etherton na Gary. Vabanzwisa timu yangu. Isusu tiri kuti pa 2 masound yawo pakaita anoisa challenge tatoaccepta. Tasira kwavari. Kana ari 2 masound amatauraya vakaisa challenge kavaona King Alfred taaccepta. Ikabva kuna Gary B na Etherton taaccepta. Vakaisa machallenge vari vese topinda navo vese. Maizwa timu yangu kana mawirana negame racho chingonyeroti Immortal Movements, then amwe masound akaisa machallenge tinozoda kuziya masound mazita avo toziya maprofile avo kuti vanokodzera here. But kana ari Gary B na Etherton aiwa salute profile dzavo dzakasimba masound akasimba zvekuti tinononakidzwa. Remember kuti game rekunakidzwa kana ari King Alfred new generation sound ndo promoter vane 23 years vachita Sound Clash iko UK. Vari kunoku I think is a multi award winning sound akadya masound mazhinji munomu vakawina.
saka kwatiri isusu tati kana ari either of masound aya aisa challenge for 2026 ngavasatotibvunza kuti zvinoita here vanongoenda pamapeji avo vonyora kuti vaisa challenge kusaiti kwedu tatoaccepta ndizvo here timu yangu kana tawirirana nyora kuti immortal movement enyora kuti immortal movement timu yangu kuti vataenderera mberi mangoma anonakidza yes Zimbabwe right Simplex Eude uri saiko Simplex ndiri boy Eude ndikufara chimbondudza wakaiona here clash ilive clash ndakaiona ndakamuka kapaya wanga wakamuka ndakamuka ndakaona yese wakaiona yese yes chimbondudza kuti hapana paukamborohana here manje ukati because iwo automatic wanga uri kusaidi kweduka paclash mona Eude because ndima ngamabika madhabu dauti ramanje dzoko repapo ndima mabika madhabu ese chokwadi chazotaura hedu pamadhabu padombotaura paclash apo chichetika chekuti haisiri mauto maona saka maundo anzenda kuhonda ativhundukeka saka imimi makaya plan vakomana mukembo nyaya mukembo vakomana nyakamira yakadai saka zvafanira kunzi nhasi kuti kuenda kuchechi ka unotopfeka nemweya wekuchechi right saka zvafanira kunzi muenda kuhondo unotopfeka nemweya wekuhondo mamune mweya wekuhondo right pawaiona kubva paintro paipai saka pandaiona clash ya andakuvhunduka cause ndaiziva kuti marongero ataitaita chinhu chedu pambira chachaita nacho nezvaitika ndokuzawa takatohwina bhozi kupedzisira zvatakachengeta kwekupedzisira anga makilikili apa makilikili anga akaiswa atori ekucelebrate muchimidzi chinhu chakaplanwa kubva pekutanga chichafamba sei chichaitika pakatao nemafambiro acho zvese nekuzopedza kwenyaya imuvhi script rakanyorwa rikapedza paclash pane moment yakakunakidza here ndakanakirwa second round rairwa madhub to dub right ari rainaka re ya rainaka data rina kuperere panguva idzodzo ari newifi saka unga zvinhu zvako zvazviri right andiri right kana hopa zambobata ipapo akatomuka ukaona raundi remadhabhu rakurowa raundi remadhabhu rainaka re bozi but vakomana pane pakamboti uyeka but tazati takanaka bozi chinhu chandisina kutyira ndekuti zvinhu zvatakaplana nereaction yaita vanhu zati aiwa right paclash yesewo moment yakakunakidza ndeipi yaunoti moment kai ma1 moment yemadhabhu bozi kuna pamadhabhu apakuti saka raundi remadhabhu rakakuuraya then moment yemadhabhu ndakakuuraya futi bozi ndopa pakaperera nyaya dzese bozi apa mamuna flavor kashura juggling zvake dab to dab sub-zero achimwaya right man ende chinja ine kuti madhabhu ese angari papa ndaiziva kuti aiwa tine madhabhu akata right saka iri rikapinda saka madedido kaiataki pachapa waingozoti kwakuri kubaya chinzwai manje kingman imeme ndi madhabhu ese handirika toti madhabhu ese I think pane 4 akarekodwa kupet company but mazhinji akarekodwa kupi nemi ndofunga Freeman akaita kustudio kwavo na Gaspa akaita kustudio kwake but ndofunga 90% yemadhabhu akaitwa kwamuri amuna nguva yamakambofungira kuti madhabhu edu anogona kulika ari mustudio because isusu takasarudza tikati tingade kushanda nani naSimplex because mauto masoja vanodefenda plus vagara sound vanoiziya handirika but unosapaisi panoitwa madhabhu isusu munhu undoona nokuti manje halike but isusu takati aiwa kwaSimplex halike but kusaiti kwenyama nomboroona neroti madhabhu edu akalika awahama secret inochengetwa yakachengetwa secret kozi ukaonerwa paukuenda kawatokuhwa unotangirwa saka apana kuonerwa kuti ufamba sei chidudzai manje pakugadzirwa kwemadhabhu kwekweya nderipi dhabhu rakakunakidzai kugadzira pamadhabhu ese atakagadzira ramunoti iri dhabhu rika ndakanakirwa zvekuti kana inini ndakaramba ndichiri playa richinakirwa pane musiwanere kuti ango madhabhu madhabhu ango apa dhabhu vakarova 3 one day ndofunga within 1 hour nira Oscar because pana Oscar painaidza chinhu wanti paipa ndada kugadzira kuti kupera kwenyaya chakuitika zvekuti takatora picture yekuti izvi ndo zvinofanira kunge zvaitika because remember dai
zvisina kubuda sekudaro dhabhra Oscar aisarira blazi clash yacho ibo boss papa tichiona movie kuti mimitarisa both sides kuti tikadai vanhu vachaita sei ichine vanhu boss entertainment so vanafana unakidzo maona right saka kunadzoka vanhu ndiko memna kom studio chitoona zvechita vanhu chigadzira zvamugadzira toerenga news papa tachi zvadai sa zvinhu zvakutoitika kai ende chitarisa picture yacho kuti zviri kuitika kupi UK apa zvakanoitira kunge news dzitoverengwa live ipapo maona manje ndikangoma ke pa news yakazi zvinhu zvasingatarisi ndaona pangava ngoma zechi the news right chipedza ngoma news pari kuyachi dab kokupedzera kwacho right ubva isa inochi handiti ya right ubva wabatanza song yawingi right chibatanza nyaya yekuti pari kuchemiwa ka right saka song yapa ichemiwa futi right amariro ka timu yangu tina Simplex vauya munomo ndo watinoti ranga riri bhengi redu ndo bharaki redu hombe rakachengeta zvombo zvedu zvese maiziya saka taiziva kuti aiwa ndakazoti timu yangu ndofana kuti ndimbopawo sando kuna Simplex nopa sando kuna Tanaman because ndakazoti ndaenda UK tine madhabha amwe atanga tichiri munzira yekugadzira zvekuti ndaingoita kumwairwa amwe aipinda kuma 1 am amwe aipinda kuma 3 am amwe aipinda kuma 4 ndaingoti monazi ndichimuka paipai ndaimuka kana pane 5 madhabha apinda the next day ndomuka pane amwe kana 6 apinda madhabha Tanaman ndichimbotaura nei uri sei ya chimboendapo Tanaman umbotaura neni kuti zvakamira sei zvimunazauvanokanautoshamisi kuti ndiani ausati wamboya kuzotaura mazimudhatsi ndozotaura nemaoko onozotaura nemaoko right Tanaman nyaya ndikuda kutanga kubvunza kwauri ndekuti right kumastores ese online ripo Gaslight Rhythm yes then mavhidhio akabuda here no asati abudisa fana kubudisa medley rachona anytime soon yeah but ratopo yeah rim process yogadzira handidika right Zimbabwe reka timbonzwa rhythm iri Tanaman ndimbonichaglira mangoma yakuita semunhu ari paclash ka handeitone chapindirwa nemauto awawafambi